yamweti dozomwepore kuyiya kumbeiteika ndokuzotikangasira basa aiwa mukomana kuma ndikandambokutaurira paya paya kuti siya zvauri kuita izvi handiti ona wakanganisa basa ravarungu mai andingambonzinakanganisa inyayesaspirit level spirit level i hai spirit level itravel hai spirit level itravel iyi ndandokuti trenga ikena saizi yachona isisaizi yekuti ndanandajera ndanangotisanoite gwezi mama unyanya udya hai ndozvondakambokutaura zvo zvinai ndimbokusiya usasaenda kubasa nesu futi because uri ukoniwa basa ravarungu so zvinani usare next time hauendi kana dzinyaya dzekuti anzwa varungu tokona kushandira kanhu atema toreka uchandira chiuku wacho kana muchidanza anzwa varungu kuti basa rete imamuchidyawo tafambira basa imakuta ndakutaura kuti chimbosiya kumwa tiya ndakuratidza kuti tiya akupora kuuya kuno ndozvasara uchiita kuti manje munoda kuti ndirambe ndingotitarire kokanya madhaka muchindipa mari shoma nenchida umbowitawo izvi ndo basa rako kare kukanya madhaka aiwa mukangondonziri kumadhaka ndirombodawo kuenda kusiti unodzidziswa zvakanaka nawasu kwete zvawaita izvi handiti next time unosara munhu anotanga munhu anodzidzi kuti munogona ndinenge wamboita here wanga uchiita nani wega makutaura mashoko ekuti hanzi ndinosara ndinosara zvozodi wanga uchiita wega sei ndakuudza kuti wasu aripo hano kudzidzisa zvokuita tani 3 years chichanateza hamusati makambonditendera kubata chirawero ngini yachona iyi triangle kuti ndati ichino zvizhizvi handio pawatotangira udofo wacho ndati inozvi travel iyi haizi spirit level ngozi yakagadzira zvidhina kokuseri kwenganda zvidhina zvako ndindakaronga izvi makaditara zvokutanzi saka chienda unobvisa zvidhina zvacho zvisiyana netravel iyi ndozvinotaurwa chete kuti enda chienda kuzvidhina chisiya enda kuzvidhina ngirini monitoring and monetization yange siri kwangu saka chisiyana nazvo enda unokanya zvidhina zvako siyana wasubasa rauti. Oh.